makadi kuti makadi andiri kana ukamboziva reality chakunzwa kuti problem ndechi chichakushidzeka napo ndakauya pano ndichirwara chakatanga hama yangu yakatanga kuya pano kuzobatsirwa pano ndopa yakazoprofitwa nababa magirazi kuti kune hama yenyu iri kupenga iri mumba iye zvinezvi ndopa akazofonera mukadzi wangu akadai akataura zvichobada kuti baba ari kudii baba ari kupenga ndainzwa vanhu vaitaura munzeve dzangu vandanga ndisingaoni ndichizwa kuti vanhu vachitaura kuti mudzingirira ndaingozva zvakangowanda zvaiitika paupenyu hwangu ndichi ndikabata ichi pfungwa dzanga dzisina kugadzikana ndava kutopenga asi pandakazoya pano dambudziko iro rakabva rapera zvachose iko zvino ndava kutokwanisa kutotaura nemise zvatiri kutonzwanana kudai pachena kudai zvinhu zvandinotenda kwazvo nesimba guru randiri kuona pano panapa pamagirazi. Aiwa tinonzwa saka mungakwanisa kuziva kuti mama nenguva yakakura sei muri musituation muchirwara musituation yakadaro zvinhu izvi zvaiitika umba zvichiri padiki tichingoita setinonetsana mumba nemukadzi izvo nyamba kwanga kuri kutotanga kwazvo zvisati zvakomba saka zvakazokomba apa ndopakuzooneka kuti murume akuita sei murume akutopenga uyu ndokuzoya pano ndokuzobatsira. Aiwa zvinokudza kuti mungakwanisa kutiudza kuti imimi muri munhu akura zvakaita sei? Ini ndava ne 35 years mune mudzimai nemhuri handidika saka iko zvinezvi kwamunobva chaiko kunova ndokumusha kwenyu kwakazi kuchegute musha yakuno kuharare kusvika masvika pasora pamagirazi mane nguva yakaita sei muri pano ndava ne 2 months mane 2 months asi iko zvinezvi muri kutonzwa kuti zvinhu aiwa zvapera pano zvino tikati tibude izvo zvekuti akutoenda kunoita zvinhu zvedu tonoita zvinhu aiwa zvakasimba asi right muchibva panapa kuuya kwamakaita pano makauya panapa kuzonamata Mwari nenyaya yekurwara here kana kuti makagara muchinamata kana kuti zvamakauya maporeswa panapa iko zvinozvo mamusinganamata maporeswa chete amuchadi kunamata kana muchanira mberi muri kuti muchibva panapa imimi chamakuziva chii aiwa kunamata ndiko chaiko kunamata ndiko chaiko nekuti pano patsimiro ruponeso pano taona zvinhu zvakawanda pano zvakawandisa chaizvo aiwa zvinokudzwa tinotenda Mwari wenyu akuitire zvakanaka totenda maita basa ngoni right ndofunga mukuzviona kuti zvinovhundudza zvinoshamisa zvinokatyamadza but still tinongoramba tichitenda kuna Mwari because Mwari atipa maproblems asingakwanisi kukunda saka tichangoramba tichingotaura tiripo panapa pasora baba magirazi namukoma pozhongora tichinzwa kuti zviri kumbofamba sei Mwari ari kuvabatsirawo sei vanhu kuitira kuti kana kuti ngapaine mumwe munhu agona ngaine dambudziko achishaya kuti otizira kupi anokwanisa kuzoita sei kuziya kwekutizira makadii zvino makadiwo dai murandakadzi tiri panapa panozi madzimai handirika makadii madzimai nemutsa handirika ona tichirombona kanaka tichisangana nhasi pano tiri pano pasi wedzvene rino dzimwe dzenguva hatikwanisi kusvika isi munoona zvatikangofika kuratidza kuti aiwa hatina kuya kukereke tinogona kunge tichinamata but hatina kuya panguva inozonamata kuti nemi pamwe chete asi tine mashoko nezvimwe zvatinobata kana tichinge tasvika pakereke kuti wai muri pano sei muri pano pano hongu panonamatwa ndikada kubvunza kazhinji kuti munobva kupi tinoona kuti dzimwe dzenguva pamwe hamutogare munzvimbo yeHarare kana kuti hamutogare munzvimbo yeAfrica imimi amai makasununguka kutaura kuti munogara kupi munogara kuHurungwe kuMagunje Hurungwe Magunje uko ini hangu semufambi anofamba achitsvaga nyaya ndakasvika nzvimbo idzo ndisingazoziva kuti penyu ndepapi but nzvimbo yeMagunje ndakaita sei ndakasvika right inguva yekurima amai andidika mune musha wenyu amai mune mhuri yenyu amai zvakawanda zvamuri kuda kuita izvo zvazvishamisa kuti kana baba vari kumba vakatosara vega asi vaine mudzimai but muri kuno kuiko zvinozvo nemhaka iyei muri kuno but mii mune musha wenyu kuHurungwe ini ndakauya mukati menyika ino nokunzwa muredhiyo ndine mwana anorwara pagore pega pega tikangosvika chete muna Agasti kana September mwana wangu anobva arwara zvokuti anototisha asi kana tasvika munguva iyoyo anozotanga kuzonovhurawo chikoro papai nokuda kwokurwara saka paane makore 2 retatu rino izvozvi ndichiuya kuno ndakangoya ndiri munhu akangouya nokunzwa muredhiyo sisi vangu ndobva vauyo vakati munin'ina unonzwa sei pachirongwa chababa magirazi ndikati sanisati ndanyatsoteera zvikanzi iwe ngatimboenda tinoona tarisa dambudziko rawina rero tinorikunda sei tose tikupererwa nevanhu ini ndakabereka vana vangu 8 sisi vakabereka vana vavo 5 ini pa8 ndasara nevanhu 3 sisi vangu vakabereka vana 5 vasara nevaviri nokufirwa ikoko ndopazoita kuti tisvike nokuda kwembiri yemuredhiyo tichingonzwa kuti kwababa magirazi takatichita zvokutsvaga ndobva ndasvika pana nekuuya kwandikaita ndaitorwarawo futi pachezvangu unoziva kuti kana uchirwarirwa iwe unotozorwara kudarika murwere
ndinenge ndakungoti zvauya zve zvakandipedzera vana vangu. Saka ndasvika mukati menyika ino ndanamatirwawo. Yezvino pandikasvika ndakabva ndanetsananguro, amai ndaona ndianani mwana ari kurwara, ndikati ndine zvikanzi ndaona kumusha kwamukabva mafonerwa kunzi uyai muchimhanya mwana wenyu afa. Ndikati munoziva kuti kana waudzwa kuti unobva wapera simba. Asi vakaita munamato vakati izvozvi kuda kuti mwana wenyu amuke panhuwo paari. Apa papera mazuva maviri mwana wangu akutofamba kuona kuti ndakabatsirwa. Ndokumbira kubvunza mama musati ndinombokubata mwana anga achinzwa chii? Anga achitogara nei? Mwana wangu pane dambudziko rokuti haugoni kuzotsanangura zvokuti pamuroyi, asi pane murama wangu anenge achitobhejawo kuti ndoda kuti vakaure. Saka nokudaro pagore pega pega mwana waye anotonzi dai atofa amai vachotoona kuti vachaita sei. Saka ndokuuyawo ndokutaurawo kuna Ishe yezvino mwana wangu ari kutofambawo kwaari, handisati ndakudzokera, asi ndikutonzwa kufara zvokutoti kana tichiimbapo ndinotonzwawo simba rokutoimba kuona kuti mwana wangu ari kufona achiti ndave nani. Ndiri munhu akangotarisira kunzi mwana afa. Ndizvozvo choka ndinobva kumagunje kuurungwe kubirima. Handiriga. Tinokuziva baba isabire nomuredhi. Aiwa, tinotenda mama kana tichizivana pane zvakanaka. Ndotsana kuti dzirifana kuti tizivisane mukati menyika ino kuti vanhu vangaziva sei zviri kuitika mukati menyika ino. Uyezve kana vane dambudziko ravavinga vanoenda kupi? Kwazvinobatsirwa ndekupi? Vakambobatsirwa ikoko ndevapi? Vakasvika vachirwara nezveye? Kuridza kuti zvinhu zvisangane ndokusaka varipo vakatumwa. Panapa inini ani kana ndisiri muprofita ndinofanira kukwanisa kurapa munhu nokuti hazvisi zvangu. Vakatumwa ndivo ndosaka muchiona vanhu vachienda kupi? Kune vakatumwa. Vane zvemagirazi vemagitari vanoenda kune vemagitari, vane zvokurapa zvedenga vanoenda kune zvedenga. Nhasi ndokusaka muri pano kana muchitenda Jehovha Mwari wenyu mupenyu kuti maporeswa panapa tinozvirumbidzwa kuti vamwe vakuziva kuti inoyi ndiyo nzvimbo tsime romweya. Ndikadzokera mukati menyika yekuurunga kune vasingaone vari kufamba mapofu zvokuti unosiriswa munhu achifamba mhuri yake, so anobva kubirima netsoka achifamba mutaramu akabata tsvimbo kunosvika kumagunja achitengesa mukaka achidzokera kubirima. Saka vanhu vakadaro vanhu vanda kutonoti vedu we ndakaona kuno ruponiso. Vanhu vekuurungwe ngavauye vaporeswe pano pamagirasi. Aiwa chokwadi. Notenda. Hamuna kutsinye nevanhu. Chokwadi. Mapora munoda kupora nevamwe. Chokwadi. Aiwa chinokosha. Aiwa tinotenda mama nenguva yatakwanisa kutaura nemi. Mwari akuitire zvakanaka. Pakaipa ndofanga muri kuzvinzwa muri yeZimbabwe kuti zvinhu zvikungoitika zvakasiyana siyana zvatosangana nazvo muupenyu. Saka ndo vanhu vangatitaura nawo getone tokwanisa kuwana futi mumwe tokwanisa kutaura naye satataura nababa Magirazi ivo mbune ivo baba Magirazi womene tinzwe kuti vari kuzvigono sei pano pasowe ravo Johani Masowe chishanu iri kuLusaka.